makadimi reZimbabwe zita rangu ndaitwa Sokostina kana kuti Peladio kwa muproducer zati mukwana ndatosvika zvatanga asi nhasi ndine nyaya yakanaka nekuti ndine vandinawo pano wekutanga wandinaye pano tinaye mukomana wesungura anzanzi Segono vamwe venyu munoziva makamuzva kuti vejiti ndizvo plasma vejiti vatinawo pano ndisingakanganwa zvakare tinayo one of the best traditional healers in Zimbabwe vanonzi ivo tateguru kana kuti Sekuru. Regai ndiregedze kuvataurira zita rauda kuti nhasi vazvitaurire vega nekuti vari pano pakarohwa masutu inoziva kuti makuda kutoona zviri kuitika saka rega ndiende panewe mukomana wejiti uchisvika kuna Sekuru nhasi Sekuru ari kuzvitaurira vega kuti muzviintroduce mega Sekuru nhasi. Musundagore sara ugare uyambudze vana bona vana vatema yambudza vana iwe veka iwe Musundagore bona vana vayauya Musundagore iwe uri nhume yamamvunga iwe vaera tumba iwe vaera tumbaka chitokwadzima chinengwe chakakumajika nenyamba mujamba kubabi kudare nejozi naitangwambire chinokwadzima chinengwe chakakumajika nenyamba kubabi kudare nejozi naitangwambire Musundagore iwe uri nhume yamamvunga Sekuru vangu imi muri nhume yamamvunga waimati indosegono komuridi mujamba chachipoko chine morari munhu wana akatinadzoonesa but terere vanda kutaura nyaya yevanhu orit vanopedza ndini mumwe aimboramba kudhara tichiti aiwa akuna uyu wani murume anonzi Musundagore vari papapa murume uyu handizonyatsodzanangura seini ini ndakazvionera orit hatidi kutaura zvakawanda but ndo vadina kuti ndisawira mukuru ndinobata dezeri nevakomana dingi ndirere pasi takadai so paMusundagore ndokuri kuyambuka vanhu Musundagore mimi muri chokoleti zvapera. Alright, ndofunga mango zvinzwira mukomana wejiti achitaura asi ndoda kuti mukomana wangu akabata kamera sikwedera padhuze takusvika pane munhu mukuru aita kuti nhasi tiungane kaini Sokostina ndofunga murungona ndiri kungopenya sikwedera ndoda kusvika pana Sekuru Musundagore. Sekuru ndoda kuti mumbosangana nevazukuru venyu kune vazukuru vari kuona vakasiyana siyana muchinguvapa mashoko ekurudziro panguva ino. Makati vazukuru vangu pese kwamuri ikoko muri sei neupenyu muri dzese dziri sei kwamuri ini Sekuru Musundagore ndokumhorisai sevazukuru vangu kuti ndokudai mese zvakadaro zuva ranhasi ndiri kunzwa kufara zvikuru sei ndine vazukuru vangu ndine muridzi wembira dzangu munoziva ndwa sei gono ndakaona kuti uyu nemudzimu wangu zvakawirirana hazvina kumira mushe akaridza zvakadiwa nemudzimu wangu saka uyu mudarira Musundagore nemarasta akaya panopa Musundagore ndipo mawani vasange varipewo saka pamunenge muchiona Sekuru Musundagore nevazukuru vanenge vari vese nevakomana vangu vandinofamba navo vanenge vari papi ipapo ndikuti vazukuru vangu kwamuri mose musatambudzike nematambudziko ari kukundetsei chivanhu ndikufonerei mutaure neni ndikubatsirei vazukuru vangu munouya kuno KuZimre pake ndiko kuna Sekuru kwamunosvika muchiona Segono achiridza mbira dzechivanhu nevakomana vamarasta aanenge ainawo papi pano ndokudai mese vazukuru vangu. Ndinotenda Sekuru mazvita ndofunga muri Zimbabwe mangozvinzwira tiri pano padare paSekuru Musundagore ndinogara ndichivati Sekuru imimi ndakudedzai nechirungu ndichikuti Dr. Musundagore because is one of the best traditional healers and kana une nyaya yako haikunoramba uchitendera svika kuno KuZimre kune vamwe venyu vanowanzondibvunza kuWhatsApp kuti nei Sokostina Sekuru ini ndiri kuCanada vanozvigona here aiwa Sekuru vanozvigona uri kure kwauri koko unongovabata panhamba dziri pascreen movaona motaura nawo ipapo kapavidhio ko regai ndidzokodza ndichiti kana ukaita vidhio ko ukasaona Sekuru Musundagore aiwa kunyeperwa shamwari yangu tangaona face yaSekuru Musundagore pavidhio ko tinotenda zvakare. Thank you so much for watching. We mubatsirwe ndini wenyu Sokostina. Thank you for watching.